tarisa kuti pacho ane sanduku huru mukubata kwakuitwa musangano nokuti zvingi zvataurwa zvekudzinga kana kwakaitwa musangano kuti asi mugwarire musangano totarisa kuti musangano unofanira kukura chive chinhu chikuru chinoumba nyika ino isikhalazo sinikile upresident ngendlela yavesasikuti kuna sikhanyeloti kuna singazinika vanhu kodwa namhla wasinika isikhathi upresident wabakhona uzwisile uthethe isikhalazo esikhanyeloti kuna njengopresident ozwisisayo uzayenza njani uzahamba ekhanya izikhalazo zethu isathi tinoda kuita control yepati asi toda kuti zvinhu zvetino zvakanaka kanga zviitwe kune zvatakawirirana kuti musangano wedu unofanira kurana wakadai ndozvetinofunga kuti ndozvinofanira kuti zviitwe izvozvo yes we are very very happy about this Indaba summit and I think we've shamed the devil. There were so many newspapers which were writing very frightening news about the meeting of the war veterans with the president. There were some were saying the president is in a corner.